Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 39 years kuberekwa. Ndine vana vangu vanokwana ivo kuita 4. Mind you, ndachinjawo namba yevana vangu just in case handidiwo kuti vanhu vekuziva or even murume wangu like ange achizosvika pakususpecta kuti maybe it is I that is telling you this confession. Otherwise, hey, zvinobva zvatozondiomera. So mukoma zvakaitika ndezvekudai, inini I got married to my husband, a very good man. Saka iye murume wangu is a pastor. Then I also had to go to Bible school since I was married to a pastor. Saka dambudziko rakazovapo nderekuti from the word go, after we went to our honeymoon, I quickly discovered kuti murume wangu iye kutozvarisa hazvarisi. I did some tricks and I saw kuti zveshuwa kurume kwake wainge usitomborina kana simba. And through my other friend, she then told me, akanditi, the way that you're explaining things, it seems as if murume wako iye atorine erectile dysfunction disorder, because this friend of mine, she is a doctor. Then akava azondeti, you need to convince your husband, but since urikuti iwewe you do not want to humiliate him, try to find a way, then you both go to a doctor. Then vanobva vazoita necessary steps even without him knowing kuti matest ari kutoitwa matest ekuti ange achionekwa kuti urume hwake unokwanisa here kumitisa mukadzi akatozvara. So that was what I did. She informed me on the steps that I was supposed to take, and through a friend I went to that doctor. Murume wangu, he was then convinced kuti this was necessary for us to make sure kuti iniwo ndainge ndiri right na iyo ainge ari right, to minimize the possibilities of having a child with disabilities. So mukomanashi, after he had freely given his semen, ndopa ndakabva ndazopiwa results, and resure when the results came back ndikabva ndaona kuti painge pasina kana kutombomira zvakanaka. Murume wangu iye masperms ake haatomborina kana simba. So ndakabva ndazotaura nefriend yangu ndikabva ndati ndoita sei shamari. Then she gave me a lot of options, and above it all akabva azoti, you as a Christian woman, saamaimufundisi, it is okay since your husband like it is in his makeup that haatokwanisa kuti ange achizoita mwana, so do not try to push him. Uye zvekare, maybe this is what God has chosen you to become, to be that woman that will be by his side, even though you won't be able to have a child. So at that time ndakazvigamuchira ndikabva ndati maybe ndicho chainge chiri chido chamwari. But nekufamba kwenguva ndaiti kana ndakamutarisa, I would say, saka does it mean kuti apa ndava kutosacrifice my happiness for a man that can't even impregnate me? If it was I, toti ndini ndainge ndichinzi ndiri ngomo handikwanisi kuzvara, was he going to wait for me kana kuti munhu aitotora umwe mukadzi? I then convinced myself, ndikabva ndati panoka munhu uyu asati adiscover kuti iye haakwanisi kundimitisa, it is far much better kuti ndinge ndichitsvaka munhu anondimitisa. So it then happened kuti kuchechi kwakabva kwazouya umwe murume uyu atori nemukurumbira, ndisingadi hangu kutaura zita rake. Saka akangouya only once, then he stopped coming to church. Ndakabva ndazosanganawo naye munzvimbo dzemafaro, because at that time ndainge ndatova pahunting. Zvandainge ndoita honestly, ndainyepera murume kuti ndikumboenda kunoona like maparents angu. Then ndaiti kana ndasvika kumba ndobva ndazoti ndiri kuenda kuchechi kugomo kunonamata, ndobva ndaendawo hangu kunzvimbo dzemafaro. Ndainge ndatova pastage iye yekuti I was nowhere. Ndainge ndava kungozviudza kuti kana ndikangomitisiwa neuyo anenge andimitisa,
then ndobva ndatoti kumurume wandipa pamuviri. That was when I met murume uyu. Iye akabva andiona. I was sitting zvangu dining at this other restaurant, so then ndokubva auya akabva ati maimufundisi ndimi. Then we started talking paya. Akabva azoti iye ainge achida kuti ndinge ndichizombopota ndichiita my Bible studies nemudzimai wake. Ndokuzotochinjana kwatakaita mafone numbers, but iye honestly andoti paakandipa mafone numbers ake, he never thought kuti we would end up having kids together. So mukoma takabva tazotanga kutaura, takataura kwenguva refu. So the thing is that this guy mukoma ndakabva ndazotanga kumusejusa, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichingotesta paari kuti ndinokwanisa here kuitawo mwana. Akabva ati hapana kana problem, and then we started making love. Mushure mekunge taenda kumatesti, then we were both negative. Ndikatofara paya because nefame yaainayo ndaitofungidzira kutoti munhu uyu maybe atori HIV positive. Ndokubva tatanga kuita bonde redu tisingamboshandisirani dziviriro. Ndokubva ndazobatira pamuviri. Ndikati ndabatira pamuviri, he was the first one to know. Saka ndakabva ndazoudza murume kuti ini vana vangu ndainge ndichida kuti vange vachizoita mazita 2. The reason as to why ndainge ndichida kuti zita randainge ndakapiwa already nechikomba changu ringe richizova the official name, then randaizopiwa nemurume rozovawo the secondary name. Ndo zvatakazoita ipapo. Mwana wangu ndikabva ndamuzvara, ndakazvara mwana wangu wekutanga, tikagara ndikarera mwana wangu. Pandakanzwa zvekare kuti ndainge ndava kuda umwe mwana, because apa ndainge ndomhanyidzana nenhamba yevana vandainge ndichida, ndokubva tatanga futi kusangana pabonde, tikabva taita zvekare umwe mwana. So mukomana Asha, until nhamba yangu yakwana, murume uyu like the famous musician ndiye akandimitisa, and is the father to all of my kids. But recently I have found out some disturbing stuff about him. Ndaisatozviziva kutoti iye like ingochani. So there was a time kumashure uko takati tiri busy, munhu uyu ainge akandikotamisa like at the edge of the bed. Ndopandakabva ndazonzwa kuti kwacho kwaainge ava kuda kuisa sikarudzi yake kwainge kusiririko. Saka akazvita kekutanga, ndikabva ndati uri kuisa kusiririko. Then akazvita kechi number 2, kechi 3. Ndikabva ndati what's up, ndikatotsamwa paya. Saka aingoita sekunge it was a mistake. Then ndakazoti one day we were at this other hotel, we were relaxing paya. Saka munhu akaisa foni yake pasi achifungidzira kuti ainge aloka foni yake, and it was not locked. Ndobva azoenda kubath. Ndakabva ndasara ndichitora foni yake, then I started scrolling. Hey mukoma, ndakamhanya ndikaenda kumaphotos. That was when I saw mukoma. Ndakatomuona akatobata sikarudzi yemunhurume, and I could tell kuti uyu munhu wangu. Like the face was not there, but I just saw kuti awa maoko emunhu wangu mani, ndinomuziva munhu uyu, ndava nemakore ndichiita bonde naye. So I know like every inch, every part of his body. Saka ndakatona maphotos ainge arimo. Maphotos awa ainge ari 5 akabata sikarudzi yeumwe murume. Akazoti adzoka paya ndokubva andiona ndichichema. Iye immediately I think kuti akabva atoziva kuti there was something that was up. Ndokubva azondibvunza kuti what was wrong. Ndikabva ndamuti iwe uri ngochani here. Ndokubva ati zii paya. Later on akabva ati there are some things that I do, some of the things that you won't understand. Ndo mhinduro yaakangondipa. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino takazongoita low zvedu. Mukomana Asha, if I tell you the name of this musician, you will be shocked, because people will never believe kuti munhu anoita zveungochani. But ndakatoona mapictures mufoni make akatobata sikarudzi yeumwe munhurume. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makafikawo chitupa changu. Pari zvino hangu ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa, but mukoma ndichizoya kunoko. This was after ndapedza veukama, but mukoma ndakazosvika pakuzviudza kuti let me try to start all over again, kuti ndige ndichitangawo kadzinza kangu
so ndakazouya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa because hama chaidzo hama hadzitombondidi, hama hadzitombondifarire nekuda kwezvandakaita. Vazhinji vacho mukufamba vainge vachitobata inini zvichitonzi ndini ndainge ndichitovaroya. So inini mukoma kuti ndige ndichizosvika pakuromba zvakaitika ndezvekudai, ndaifambawo mapazi ndichitengesa, ndainge ndiine kamotikari kangu uye ndaitofamba namadhamu tichitengesa paya, ndaitengesa hembe zvakangosiyana siyana, but zvinhu zvainge zvakaoma. Patakazoona kuti life yainge yaoma, this was when mwana wangu paainge ava muform 6, apo pandainge ndatarisana manje nekuti mwana aifanira kuti anga achizoenda kuuniversity. Life was beginning to be really tough, and ndaitoona kutoti mari ngekuti mwana anga achienda kuuniversity painge pasitomborina. But semunhurume unenge uchingoshingisawo mhuri yako, uchingotaura kuti zvichanaka, but ndanyatsokuona kuti awa ainge atori mahwani. So ndakabva ndazotangawo kufamba ndichibetserwa. Saka mukuzonobetserwa ndakabva ndazosanganawo neumwe murume uyo akazonditi even though ainge achiita zvechiporo, saka ndakabva ndazobetserwa neumwe murume uyo akazonditi kunyange ndichida kubetserwa nenzira dzechivanhu painge pasimborina kana problem, aikwanisa kunditsvakira munhu, aikwanisa kundibatsira as long as ndiine mari. Ndo pandakabva ndazoenda kune imwe n'anga iyi yakabva yazonditengesera mabody parts. Ndakatengeserwa mabody parts awa ndikabva ndazopiwa ari muchiplastic, saka ndakapiwa zvigunwe 3 uye zvekare ndikabva ndazopiwa nemazino. Saka ndakabva ndanzi zvinhu izvi ndo zvainge zvichazondibetseredza mubhizinesi rangu. Saka ndainge ndoti paya patinenge tichifamba namadhamu, even though vainge vasingazvizivi zvinhu izvi, ndaitofamba ndiinazvo mumotikari. Zvino mukomanashi mumhuri makazotanga kufiwa, iniwo mumhuri pamakatanga kufiwa ndainge ndisingatozivi kutoti zvinhu zviya zvandainge ndichifamba nazvo ndo zvainge zvava kukonzeresa kuti mudzinza munge muchifiwa. So pane rimwe gore apo pakazofa vanhu 3, vanhu ava vakafa vose in the same month. Veukama ndo pavakabva vazoti no man, I think kuti veukama ndo pavakabva vazoti no, pane munhu ari kutipedza chete. Mukuzonofamba vakabva vazoudzwa kuti ini ndini ndainge ndichipedza dzinza, because apa pakafa vanhu ndakabva ndanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichienda kurufu, otherwise zvinhu izvi zvaizofumuka. Saka wekutanga akafa, wechi2, wechinumber 3. Pane wechinumber 3 vanhu ndo pavakabva vazoti no, munhu uyu wai ari kuramba achingopa maexcuses nekuti haasi kukwanisa kuuya kuzochema nevamwe. Saka vanhu vakatoenda kun'anga vatori nesuspect vachitoziva muroyi wavo. Kubva ipapo vanhu vainge vava kundiitira mago back to sender nei, but n'anga iyoyo yainge iine masimba, yaibva yadzosera go back to sender iya. Saka uyo anenge andiitira go back to sender aizoti kana akaitirwa go back to sender iyoyo nemunhu anenge asinawo simba sesimba rainge riina sekuru avo vandainge ndichishandidzana navo, then zvinhu zvake zvaibva zvazonomurova, munhu obva afa. Ndokusaka mudzinza makazofiwa like that. Ndakaita mari, ndakati ndaita mari ndokubva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichibuda munyika, ndokubva ndazouya kunoku kwandiri. So mukomanashi, I actually bought mabody parts ndokuzomashandisa mumhiko dzangu dzeurombwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo pabasa pandiri kushanda pane tribalism isingaite, ende chinondirwadza ndechekuti ndaitarisirawo kuti kana vanhu tava kunoku izvi zvetribalism tinobva tazosiyana nazvo. Saka inini ndiri kunoku kuisland, handina kana 3 months kubva zvandakauya kunoku kuisland. Saka handiri hangu kutaura kuti inini like which tribe do I come from as well, kuti vamwe vandakasvika vari pabasa which tribe do they come from. But mukoma, chinondirwadza ndechekuti tose tiri maZimbabweans
but pane imwe tribalism yekuti inorwadza. If I could hangu ndaikwanisa kudzokera kumba, but nekuda kwekuti ndakashandisawo mari uye zvekare tichikweretawo vamwe vanhu, so I need to return vanhu ivavo mari dzavo, and nekuti murume wangu ange achizokwanisawo kunditevera kunoko, saka iye anogara achingondishingisa achingondiudza kuti it will be okay, but hakuna chinhu chinorwadza seracism yekuti inenge iri black on black racism. Kana ukaitirwa racism nemurungu unongoti zvagara ndo zvavari, but hey, munhu anobvawo kunyika kwako then obva atanga kuitira tribalism. Dzimwe nguva ndinotombozvibvunza kuti handizopedzisiri ndaisirwa kana mushonga muchikafu here, simply because inini ndini ndega pakambani ipapo anobvawo, because pakambani ipapo I am the only one who speaks their own language. Vamwe vose vanotaura nelanguage yavo, and vanototi kana vachitaura neni mukoma, if I speak with them in English, munhu angakwanisa kutokudza kuti hatinzwi chirungu isu, taura nesu nelanguage yatinonzwa. Zvezvo kutoti ndezvetribalism zvega zvega. Saka mukomana, I really do not know if I will be able to cope. Nodawo kuti vedare renyu kana variko vakambosangana nemasituation iwawa etribalism munge muchindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kana muriko makambosanganawo netribalism makazozvifambisa sei mumabasa umu. Zvakangoma hazvo veduwe. Maybe that is why sevanhu vatema tisingakwanisi kusvika chaipo chaipo patine chifanira kuti tinge tichizosvika, because instead of loving each other, apa mose muri kumhiri kwemakungwa, mose muri maZimbabweans, mava kutanga kuitirana futi tribalism rather than kuti munge muchiva united. So sad. Kana makambosanganawo nemasituations akadaro, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Ndikedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndakaroyawo umwewo muveteran. Zvakaitika yainge iri nguva iyaya yemaland reform, saka takabva tazoendeswa kunzvimbo uko kwatakaendeswa, then pacho pandakazono allocatwa yangu stand, then muveteran uyu akabva azochiva pacho pandainge ndakapiwa, ndokubva azonditorera. Akati anditorera kudaro mukoma, ndokubva azonditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunogara apo painge pakapiwa mukwasha wacho, ende ipapo mukoma ndakaona kuti painge pasingatomboiti, painge paine basa rainge rakawanda, apawo ndisina mari. Zvino ndakabva ndazodzokera kumusha, ndikabva ndazonotaura nagogo vangu, ndikowo kuzototanga kutoroya kwandakaita. Ende dzimwe nguva so ndinoti kana ndakagara pasi ndinombozviblema kuti saka inini nditori muroyi, but at the same time ndinobva ndati hongu kunyangwe vanhu vakati ndiri muroyi, but it was not by choice, but it was because of my situations. Saka gogo vangu vakatonditemerera nyora zuva rakacheka nyika, because vakanditi muzukuru, handina munhu wekuti ndinokwanisa kusiyira zvinhu zvangu, sezvo iwe uchida kuti ndikubatsire kuti munhu uyu ange achifa, uri kutofanira kuti unge uchibvuma kuti ndinge ndichizokutemererawo nyora dzeuroyi, so that zvinhu zvangu izvi zvinge zvichizosara zvichiwana pekugara. Ndikabva ndati zvakanakai. Saka gogo vangu vakabva vanditemerera nyora dzeuroyi, ndokuzouraya kwandakazoita muveteran uya. Mushure mekunge ndamuuraya mukoma, ndakabva ndazonzi nagogo ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoitira tsvina paguva rake. Izvi ndaisafanira kuzviita usiku but masikati, but ndakaendako ndiine mushonga wandainge ndiinawo wekuti vanhu vasazoita hanya neni. Saka pane vamwe vakatondiona ndichitofamba ndichitoenda paguva rake mucomrade uyu ndokutoita tsvina, but pandakaita tsvina hapana akandiona. Ndapedza kudaro ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Saka ndo mhiko dzandakaita paguva rake, so that mweya wake usazomuka uchimuka uri mweya wengozi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world. Yo.